Right, Mori Zimbabwe, thank you for deciding to watch this video. Iri video rikutenderera video rikutreda ndofunga mukomana munhu ese akamirira kuti release songs ese album ra winkyD, but pane announcement iko yabva ku EEG havasi kufara nemamwe lyrics akaisa mumasongs ake. Ari kuti ari kukanganisa, anowana kukanganisa brain dzemayouth, because youth vanhu ndo vanhu vacho vanenge vachiita vachisimudzira nyika, ndo vanhu vari kuzonovhota. Saka ari kutaura kuti ava vanofanira kuita se anofanira kubhanwa, because zvaari kuimba zvinhu zvinokanganisa, because Mr President munhu ari kutrayawo kuti nyika iite se iende kumberi, but nemaimbiro ari kuita zvinhu zvichazogona kukanganisa pfungwa dzemayouth. Saka da kuti muone video iri rakataurwa kuti mukomana anogona kutobhanwa kuimba muchi kuperforma munomu. Thanks for watching. Tell us what you think in the comment section below. Music winkyD maridix ake haana kunaka, because anokonzera kuti maghetto youth anga ari pakurwisana. As you hear zvata zvemahuti nematutsi, massive wars aitika kune dzimwe nyika zvatisingatatarisire muno munyika yedu yeZimbabwe. And again, music yake inopromota hate speech kune vamwe, because as we see now president vedu venyika vari kuzama nepese pavanogona kuti nyika inake, vachifamba ivo nemantra ekuti nyika inovakwa nevene vayo. And as you can see, the airport is doing the best, the border post doing the best, my e-passport, everything has been changed so far. But for now, totarisira kuti samukoma mukukura kwatiri isusu vange vachitidzidzisa zvakanaka mayouth kuti tione kuti no kukuru vedu vari kuzama kuti vakira nyika, but ivo vanoita kunge vanotuma kuti vatuke nyika yedu iyo ine zvakanaka, iri kuitwa zvakanaka. Saka naizvozvo ini ndakamirira maghetto youth hatisi kufara nazvo, kuti samukoma ngavatoma havo pakutidzidzisa zvakanaka, because haungaunganidze mayouth anozadza ground rese kuti umadzidzise kuti irwai rwisai vakuru. Ndokuti nonzi conspiracy. Saka hatizvikuridzire. Naizvozvo tinoti dai vachimiswawo kuchiperforma mhanzi yavo yakadaro, kuti because haina chaitidzidzisa, ende dai vachirambidzwawo kuperforma kuruzhinji rwenyika kusvika vakuimbawo zvinovaka nyika, kwete kuti vatumwe nevavengi kuti vatiparadzire nyika kana kutiudza zvisingavake nyika. Isi tiri pakuda kuti nyika inovakwa nevene vayo.